DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Muri yeZimbabwe munoziva here kuti kune vanhu vakasungwa vaenda kunoratidzira mudemonstration yanga yadeedzerwa navaGeza kuti vachirimo mujeri right now. Mhuri dzavo dziri kudyei munombozvifungawo here? Vana vavo vari kubhadharirwa chikoro nei munombozvifungawo here? Kana tataura kuti Geza was wrong, Geza anga asina plani, munoya panapa muchitituka. But right now, imimi vacho vaisapota Geza, imimi vacho maitsigira Geza, imimi vacho maiyimba Geza revolution, makanyarara, makapinda mubako, mhuri dzevanhu dziri kusafa. Ndopa patinotaura kuti kana tichitaura nyararai hamuna chamunoziva. Geza akasungisa vana right now vari mujeri, iye ari kupi akarova tobo. Geza is a coward. Geza was ZANU-PF trying to fight to get a position in ZANU-PF. Vana veZimbabwe nedzungu redu nekukambira kwedu tikafunga kuti Geza auya neShanduko and we all run tichinotsigira zvinhu zvakaora kudaro. Hapasiripo pane nyaya yangu ndasangana nevidhio rokutaura kuti vakomana vatambudzika mujeri umu. Kusanganisira Madzibaba VeShanduko hanzi he is going through a lot simply because of Geza. Inini ndinozvitaura ndisinganyare, ndisingatye, ndisingavhunduke. I will say it. No matter you like it or you don't like it, but Geza is to blame for those vanhu vakasungwa vari mujeri right now. Nakirwa nazvo kana kusanakirwa, but chokwadi chinoramba chiri chokwadi. Dai Geza asina kudedzera demonstration, vanhu ivava vangadai vari kunze vachiriritira mhuri dzavo. Imimi maivaomberera maoko muchisapota zvimachanel zvavo, muchivaita sei, muchivakurudzira. Right now hapana kana munhu one ambobvisa send kuti Madzibaba VeShanduko mwana wenyu ngaambodya something, mhuri yenyu ngaimbodya something. Chaunogona chete kutaipa uri kuseri kwekeyboard. Recently, I saw a video ya Bishop Nyamakanga painzi vajoina ZANU-PF simply because he participated in a program that was organized by ZBC. Bishop wakauya vakataura kuti ndakasungwa, pane here akaenda ne5 kg yeupfu kumba kwangu. Right now I'm doing something that will benefit me, that will benefit my family, that I'm comfortable with. Makuda kuuya muchijaja kuti Bishop vajoina ZANU-PF. You are very good at talking vanhu imimi makangwara zvisingaite. Nyoka yemabhunu is in prison right now. Wakambobvisa here 100 rand zvayo kuti nyoka yemabhunu mhuri yako ngaiwedzere parent. But what you are very good is to talk, and you talk nonsense, and you think unenge uchishamisira uchiisa macomments akadhakwa. Muchiuya muchitituka panapa. Where is Geza right now? Where is he? Vanhu vari mukati. Zvimwe zvinhu kana tichikuudzai teererai, musade kungomhanya muchiteera maplatform emahuri achikuudza kuti Geza revolution is taking over, Geza revolution is unstoppable, hey Emerson is going, muchinyeperwa nevanhu ava. 2026 ndakakuudzai, ndicharamba ndichikuudzai, igore rekusvinura, igore rekudongorera, igore rekuti uonere zvinenge zvichiitika, usasare kumashure. My prayers are with those vakasungwa. Madzibaba VeShanduko, ana baba mudiwa, mahovheti ese akasungwa, hanzi
Honorable Geza, yeah, I think it's Honorable Geza, vakati one day varipo Madzibaba mapengo, something like that, vese vakasungwa ivava. Machannels avo haasi kurana, hapana kana munhu from those channels ari kumbotaura kuti ngatibatanidzei mari tiendese. Munhu anotoya neidea iyoyo ada kutodya mari iyoyo futi. Pane zvimwe zvinhu mazimba yekuti tombotanga tichisekererana toita kunge tiri kunzwanana, but pamwe pacho mazimbabwenzi munofanirwa kutsurwa motsurika. Mukazoona madzibaba VeShanduko vakubuda mujeri vakutaura kuti inini ndakuita zveZanu PF, musiyei akadaro achiita muroero wake, because hakuna kana munhu one weopposition ari kumira naye. Munotinzwisa hasha mazimba, musade kuti tuye tichitaura zvinhu zvakawanda panapa. Geza akatutsungisa vana, Geza haana plani ari kuita kuti vana vabude. Iwewe futi waisapota Geza uchitituka panapa, uri kuita plani ipi? Uri kusenda mari kunani kuti vana vabude ava? Hanzi isai mari yenyu pane muromo yenyu. Rega tione video. As for me, DJ Oli and the rest of the group behind the scenes, kuti ngatisare tiona video. Ya, pane munhu ari kumaneja page ra Madzibaba VeShanduko. Devaiziva kuti zvauri kuposta hazvienderani nezviri kumupfungwa dzaMadzibaba VeShanduko. Vanzwa izvozvi nejere. I used to chat now. Vachitaura kuti inini Chamisa chaizvo handichadi nekumuona. Nekuti ari kufila kuti Chamisa akamudisappoint, akamushandira, akaita mari. Asi Chamisa akabva amurasa Madzibaba VeShanduko. Tina mudhara anonzi mudhara mudiwa. Mudhara wedu weZanu PF. Watinotokumbirawo kuti dai vakuru vedu vamunzwira ngoni. Mudhara anzwa iye. Ruregerero nekunzwanana kwamunoona nhasi unoyu ndichifambidzana nana Bamoza. Ndi mudhara mudiwa iye. Mudhara Masarauri. That ovet. Akangosungwawo akasanganiswawo nevamwe. Akakumbira ruregerero kumadelegates ese kuti sandizvo tokumbira kuti mundiregerere. So nawe yangu yepakuti zvamunoposta muchenjero kuti zvichatrigger kuti hama yenyu mutadze kuzoiona. Dzidzai zvekukanda. Kana wanzi admin hazvirevi kuti unongovhomoka uchingotaura. Madzibaba VeShanduko vanzwa uko. Vanzwa. Inzwa ikaisiro kudza inotati nawo. Vanzwa Madzibaba VeShanduko. Wapanzwisa mani. Inini ndaitaura nawe. Vakandiudza kuti shamwari ndazonzwa. Jere riya razondirwadza manje. Zvode papa nemwe wei yekuti ndikabuda nayo. Ndaizama zvangu. Asi chinhu chandakanoti vatsigiri vaMadzibaba VeShanduko, vatsigiri vaChamisa. Madzibaba VeShanduko vane chigumbu. I don't think kuti Madzibaba VeShanduko vachauya vakazogara naChamisa vakati vanotsigira. Munhu wandakatombonzwa achitaura nezvake vaiti kana anonzi ane mukadzi uyu wekuda new leadership, maybe kana atoitawo yake pamwe vachajoina. Tinawo makomrade ari ukaichema neuyu MP wedu waimirira Goromonzo ariko ndiye munhu avenga Chamisa zvokuti uyaiwo moni nekuti vakasiyiwa. Saka nhau dzenyu dzekuposta bvunzai tiri kuzviziva kuti mune muchinyemba zvenyu. Chamisa akapandukirwa nemakomrades ake nechikonzero chei, nechikonzero chokuti vakasirira mangu makomrades ake aimira naye, iye akatora mari akaisa muhomwe. And those people right now, they are suffering. They are suffering. Iye Madzibaba VeShanduko hakuna kana munhu ari kuenda unomona vanhu vari unomona ihama dzake cheto. Ari kutongobatsirwawo nevamwewo maindividual 1 2 3 achidyawo chikafu chemakomrades anovigirwa chikafu neZanu PF. Tati tingotaurawo izvozvo nekuti tisu toti Mr. Kobo.